Zikasukuwere Tyson na Muzembi takanga tinavo mumusangano we Zanu PF. Ina ari kutaura pano ndindakabvisa Kasukuwere muna 2009. Zvandiri kuidza kuda kutaura ndezvekuti kana mwana mpanduki ainda atiza atengesa nyika aine mhosva dzake dzaanofanira kusungigwa munyika, ndiye akanga akabata mamwe mapazi ehurumende akavondonga hurumende. Vamunangagwa vauya pa 5 years vakazama nepavanogona napo kuti hurumende imire zvakanaka. Pane zvatinoona zvakagadziriswa nababa vamunangagwa zvatinovadira. Vakagadzira kuvandudza nyaya yemigwagwa, vakagadzirisa nyaya yemvura, madhamu nezvibhorani, zvikoro zvakatekesera muZimbabwe. Vana Kasukuwere ndo zvavari kuda kuya vachigwisa kuti ndoda kudzoka ndizoita president weZimbabwe. Zimbabwe ipi yawakasiya waondonga? Saka tiri kuti vane mweya iwoyo macomrades, mweya yekumadokero, vanoti vakangonzwa chati kwata voti kuda kune zvingaitike, anongoriva munhu, just a person, ahana kana ma arms of government kana bato chairo ahana. Hanzi ndoda kuuya ndiri independent kuzotungamirira Zimbabwe. Zimbabwe ipi? Chekutanga kusungwa achisvika, otongwa achisvika. Ndoitira hama dzake vamwe vanongofunga kuti taimbori kwake. Ndiri kuti izvozvo chera chikomba kuti pu hazvitendegwi izvozvo. Saka ndiri kuti inini macomrades, patasvika apa hapadi vanhu vane matabo standards, patasvika hapadi vanhu vane mifungo miviri kana mitatu. Ngatibatanei tirwe nemhandu. This is our last battle yatiri kugwa iyi. Kana tapedza izvi vamunangagwa vakativimbisa Kenani, toenda kunozorora. Ngatibatanei vanhu vekwekwe central, makandidhetsi avanoitwa bhora, garira noko garira noko, vakada kuti vafambe vakadai vaimirirai nhingi. Hakuna zvakadaro. Zanu PF cannot stop. Handenderi nemusangano, ndati kuvhotera Zanu PF kana kukambenera Zanu PF hakudzingisi muZanu PF. Hameno vakaiswa nevanhu vachabviswa nevanhu, asi vakasvako varimo vane ropa remusangano havabudimo. Ngatibatanei pakusunungura kwekwe macomrades. Hatisi kuguma pano. Red Cliff tiri kuida back, Mbizo tiri kuida back. Hatisi kufanira kuvata hope tine mwedzi miviri chete. Kana isu tikaremerwa nemwedzi miviri, what more macomrades akarwa pa 1964 kusvika 1979 vachishandira kuti tive zvatiri, isu toremerwa ne 2 months kuti musangano uyende. Kana kune vanga vauya kuzonzwa kuti Zanu PF inotaurei, shamwari haufaniri kudzokera uri zvawabva wakaita kumba kwako. Batana nevamwe vekwekwe central, tiise vana vemusangano pazvigaro. Ndandichita sekunzwa pandandakagarapa vanhu vakaona Dhala naKandros. Muri kuswisisa? Vanoona varume vaviri vanofadza zviso zvavo. Ava varume vari vaviri ava, uyai kuno. Vamunangagwa oye! Pasi pasi nemhandu. Zvandiri kuda kutaura ndezvizvi, zviteererai macomrades. Uyu is just Dhala Nure. Uyu is just Kandros
PF. Saka ndinakukumbira ima comrades. Taura. Kana pane vanga vane chihonda mupfungwa pamusoro padhalana Candros. Today it's over. Today it's over. Ngati batanei tinzwisisa kuti muvengi haasi dhala. Muvengi haasi Candros. Muvengi itripusi. Atiti vavengi mumba makomrades ngati batanei pakurwa hondo iyi kana tikabata na hondo yekurwisa muvengi Zanu PF yapinda mpower tine zvizhinji zvatichagadzirirwa ne Zanu PF.